Right, mastreets social media mandinotswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndofunga mugore rakapera rakunopera ndakambouya kwamuri ndikakuzivisai nezveurongwa huna Greatman. Anditi huna Greatman namadhamu wake. Anditi ndakauya ndikakuzivisai vazukuru. Kune vanorangarira ine munocheka mavideos muchaona ndakatomboitaura nyaya iyi. Anditi so nyaya yandoda kutaura nezvayo. Alright, ndisandataura nezvayo. Usati wasubscribe, please subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you will be notified. Ndichitokukwazisai mese kwamuri. Aiwa, ndichiti murudo, mulove. Tichange tichizivisa kuti murudo tiri vanhu vamwe chete vazukuru. Zviri kufamba mberi kwese kwamuri. Right, nyaya ndauya nayo tichipfuurira mberi neceleb gossip. Zim celeb gossip riri kuti zoni kutaura kuno kumba kwaGreatman kuri kutotambwa masteps ekugadzirira muchato uyo. Ndakakuzivisai kuti muna February anditi mumwedzi werudo Greatman achanga achichata. Anditi so vazukuru gadzirirai zvakanaka kutanga kwegore rino iri, especially kudivi remacelebrities. Vakutogadzirira muchato kuti achate nemudzimai wake, mai vemwana wake. Anditi so ndochandavazokuzivisai vazukuru kuti aiwa, chingogarai makagadzirira zvipo zvenyu nekuzoendawo kumuchato. Nekuzoendawo muchato kana muchinge makokwa kwaGreatman. Aiwa, ini sasekuru vemunhu ndinenge ndiriko ndichiona kuti zviri kufamba sei. So kunyange mukasakokwa ini ndikakokwa zvoreva kuti makokwa nekuti muchangozozvionera vazukuru. So ndochandavazokupai update chekuti aiwa, masteps pamuchato waGreatman akatotanga. So from Ango side, the only Zimbabwean uncle, Parizon Chitichi, much love.